Mwari ndewe munhu wese inyati family vadzoserwa monetization yavo paFacebook. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Zvinodadisa izvi guys, vakaapila and then Zuckerberg akati aiwa hapana chakaipa, nesu taona kuti you were part of this and your faces also appeared, so monetization yavo yadzoswa. Vamwe vari kuti guys, dai machienda mando apologize kunana Taito nekuti nyaya yenyu ndo yavasiya vari munyatwa since vakapiwa masummons ekuti vaende kucourt naMore Boys Munetsi uyo anova benefactor wavo kuGreat Hope. So hatisi kuziva if there is a correlation coefficient, kundokuvadzaika nechirungu inini, correlation coefficient between nyaya naMore Boys nekuzoremonetizwa kwevana ava kana kuti vakangozoapela. Apparently there are so many social media personalities, especially vanoita Facebook, who came through to help them to appeal. So yanga isiri the end of the road, but with that appeal vaka-explain out their side of the story vachibva vazopiwa monetization yavo. Manetizens ari kuti since mapiwa monetization chidzidzai kushanda mega, musadzokorore zvakare kushanda nevamwe vanhu vamusingazivi, nekuti havasi vese vanofarira progress yenyu. Imagine content yenyu was just clean, muchigezana kumeso muchiita zvese, then all of a sudden pongo yamunhu okutorai monetization. It was not fair at all. Vamwe ndovati chidzokai mutore passport kunyanya maiguru, since takanzwa kuairport muchitaura kuti mapepa anga asati agadzirika zvakanaka, kwakutengera mwana bhasikoro zvichienda zvakadaro. We are so happy that you have bounced back and kugive up hakuna kunaka. Makorokoto kunyati family for kupinda muupfu.